Welcome to T-Fair Files TV. We are back again with the latest gossip. Keti Masomera achinyumba maititi achiti nhasi wakuti uri wemusangano weZANU-PF. Last time wakati picture rindoridzura handisi wemusangano weZANU-PF ndinotambura. Unokanganwa zvanenge uchitaura. Terai munzwe guys, inga zvakaoma maititi dzungu havachazivi kuti zvavanotaura nhasi zvinosiyana nezvavanotaura mangwana. Because zvinhu izvi zvine zvaakushanda manje against you. My life is in danger. Nezvinhu zvaunoita iwo behind the scenes uchishandisa musangano. Andiri uchatozoona kuti nhema dzega dzega. Chiti kwano kuti I work in the fucking CIO. Uchisvibisa mazita evanhu, uchisvibisa musangano. Uchimhanya kunonenera kunoswera padhuze nevanhu vane vekumusangano wobva watorwa mapicture ozadza mastreets. Kuti vanhu vabva hata hatomboita anoswera nawo. International thief. ZANU yacho inondipei makamboona iko nezvinhu kutombora nechikwereti makamboona ZANU ichindipa kana senti shuwa dai nanga ndiri mupolitician kana kuti ndiri so connected ndingadai ndiri kutambura zvikwereti zvese izvi ndingadai ndiri maproblems ese aya ZANU yacho yamunongonditaura muchingonditi iyo pikicha irorora andakatorwa namunanga zvinorikungura ndakadai ndisina kana kutorwa pikicha iyo because pikicha iroro rakandiparira zvekuti musikana shuwa ndingadai ndiri mupolitician. Onai guys, kana muchida kuona kuti musikana anofunga kuti mazimba madofu, mirai ndikudze kuti waya achifunga kuti mazimba madofu. Ndapfeka rigaria yangu panapa. Hapana ndimanikidza. Ndapfeka ndega nekuda nditi. Panapa pandaipfekera pasocial media. Mumwe achava achinditukira kuti ndaipfekere. Mumwe achati bvisa unotisvibisa. Mumwe asati haina kukufita. Mumwe achati imbwa iri hurere musangano. Mumwe achataura zvanoda. But kana ndakusvika explainer, ndiwo maexplainer acho ekuti ZANU yacho inondibatsira neinondipei. Then after nguva ini ndiri munhu weZANU zvekutodaro. Why is someone trying to confuse us? Kana ndatukwa ndofanirwa kuuya kuzopindira ndopfeka zvandoda, bhodhi ndeyangu, peji nderangu, phone ndeyangu handiti. But muri kunzwa ainyasozama kunyasotaura kuti imi musanda associate nevanhu handitombovadi vanondibatsira nei. Ndiri muzvikwereti uyu. Nhasi ndiye munhu akubuda achida kutichinjisa. Zvinhu zvaitaura akashatirwa zviradza zviri kubva pahana. Oda kungouya kuzongotichinjisa because vanhu vakuda mari dzavo. Because vanhu vakuda mari dzavo. Nhasi ndamunhu weZANU. Pamwe pese ndaingoti ina handizviziye zvezANU izvo. ZANU ndiani handivazivi. Nhasi ndakuvaziva. So what does this do to the English? To the victim? Yadzoka English. What does this message send to the victims? It simply means handibatika, handitangiki, ndoswera na Java ini. Ndoswera na handizoso ini. Ndinoita uko inini kuvakuru uko kumafamu kwese ndodaidzwa. Paya pane pachiswa kunzi ndakapuwa official invitation. Paya pane day where you spend. Mune muchisenderwa message kunzi touch note. Hamumupindi muZimbabwe. Zvine zvakutoda vakangwara vanakaitile vanotaura kuti unonyepa. Kusvika kumapenda, kusvika hwana apeto. International thief inoziya kumanipulata vulnerable women. Tate Mildred ndofunga vakatombosheka vakati nekuvaka kwese kwandiri kuita ukandichaendi kuZimbabwe ndichibhaniwa futi nemunhu akatora mari yangu. Zvakakaita Tinashe Maposa. By the way, ndakangana ukudza ndiri kuya palive naTinashe Maposa nani ndiani umwe abvuma obhina. Kune vaya vanenge vachinzwira kanhu akatsitsi musingazivi kuti kanotoabusa vanhu zvekuti vanoita. Tinashe Maposa aida kudzingiswa basa. Mabhonzo amai vaTinashe Maposa akatukwa. Mwana wehure paguva pamai vako paine mahuswa, paine mabaobab tree. Kana zvauya zvibonga zvine zvakuita kunge zvisingazvizivi. Uri bhita, haunyari kutuka mai vemunhu. Ende hauna nyadzi iwe newe unotuka mai vako. Istobva tachikwinya manje kuti takudzifambira kusvika mavhara muromo kuti zi. Mai vaTinashe Maposa vari kumakuva vakafa kare kare vakatukwa. Gwara mai vacho ndinatozonosvika ndikaisa pagwara mai vacho papasina ihure mwana wehure Tinashe Maposa mai vacho kutuka mabhonzo akasofa akaora kare kare. Kana isa kuti mai murata imboko ingoko kangoko kaya kanodya madhodhi moramba. Kutuka vabereki vevanhu ko paizviitira vabereki vevamwe maidii kutaura. Iye ndiye ega anofanira kungorotomoka paanoda hama njena nditambwiyo kusvika kumapena topetana.
Maposa ainwa madhodhi musana wake kodai akanga ari mwana wako first born yako ari Brenton ungade kutaura muna rwadziwa naye ko depression yakaisa Tinashe Maposa kusvika pakuisa maemail kuti isai maemail kubasa kwaTinashe Maposa adzingwe basa. Ini dai asina kundiudza nemuromo wake kuti Tinashe haana kumbotora sendi nanhasi dei ndiri bhita naTinashe kuti bati wakazviitirei. Bati kakataura kega kati haana kundibira mari asi ndakasvotwa kuti akati tichipedza musangano akandisiya mumahwana tichipedza muchato wemakeka ebhuruka akanditiza apa ndaipinda palive nemoyo ndichiti Tinashe Maposa zibhatisa haunyari kubira musingle mother andili kazandiudza kuti kwaive kunyera kamboga kemunhu Zizo pamaiki vakatuka wanasisi vacho family yacho yandidzika Mwari kani vana Zizo ndinda kamutengera chishoti cheredhi ndikamuitirei